Good morning, guys. Good morning, good morning, good morning. Good morning. Ndichangoba button. Good morning, guys. Matibe kutuwaya. Good morning, guys. Mamuka sei. Uyai zvedu titaurire tionesana. Uyai ndikupe feedback. Kuda kuzombonosorora kana ndasvakumbaka. Uyai ndikupe feedback vanangu. Uyai kuna mama. Uyai muyamwe. Uyai muyamwe. Aiwa tiri muroad. Takurosa takudzoka. Tiri muroad anasi tonyatsokwamba mbijana zvedu. Tikumanya hapana basa rakabatwa saka takunyatsofamba hedu zvakapora na driver wedu, best driver ever. We have the best driver ever. Kamwana kano driver ikaka vidi wedu. Mwana uno driver iyi Colin. Colin uno driver shema. Unonyatsovata kurelax. Unozoti ndi munhu kuti kana chidrive wadzimwe mumwe handivatire inonyatso kuona taufa chinoitika zvoitika ndichiona kudai. But ndada ndiri kudzikwenya hope. Ndiri kudzivata. Muri seiko guys, how are you guys? I missed you all my life. Achona aita achiuya achitiza network. Dzaibata dzichiregedza hadzinonetsa network dzekuZimbabwe dzinonetsa. Zvokutonetsa kana parise pano papeji paitoramba kupinda zvachose live. Rimwe peji takanga takuita tatatoona tiri kutombobata roregedza sirombobata tikatega tingoshingirira zvikatazongo tichapinda chete zvikarazongopinda. So thank you for your support guys. Kuwepo wenyu palive kuseruko muripo ndokubatana kwacho. Zvina basa kuti vanga musiri paground asi kuwepo penyu pamhepo makanga muchibata basa nesu takanga tiri paground. Wedu wenda tindi kushere kuti ndakaona rudo paZimbabwe apa. Munoziva chinhu chinonzi rufu chinhu chakaoma, but ndipo paunoona reality yeupenyu, reality of life. Ndipo paunoiona kuti chokwadi pasi rino kutandara, vanhu tiri kutandara, vanhu tiri kudova. Tichisvika kwamutare uku pane munhu tiri pabhodhi apa, uyu driver wedu Paul ushu. Malavhu nemalekisa Paul ahede inga mamufarira vedu. Tichisvika pabhodhi apa Paul apa aitotamba hake nemwe murume waanotamba naye waiseka naye. Zvezvo kungoti vanofamba vanoshandawo kumakambani anotakurawo zvitunha vese akasiyana. Anomaona saka vanongozivanawo pakufamba umwe anomopesana mangozozivana. Vakatojoka vese pabhodhi vachiseka apa tiri kuZimbabwe side kuya. Anomaona because takati delay kuZimbabwe side tambo delay kuSouth Africa kuya kuchinzi masystem ari town. Tichisvika pamutare Colin atosendegwa message kuti munhu yafa. Ndikudzei guys. Zvakutonyogwa mugroup kunzi munhu yafa. Mozati munhu wese were like chichaitika, what happened? Munhu wanga achiseka naye kubhodhi ari right achifamba, munhu akafira pasteering guys. Kufira pasteering akagara kudai achidrive akatakurawo imwe bhodhi yaifamba kuendesa kubulawayo ave mubulawayo road achitara kuendesawo bhodhi kwakutooma ameno kuti hapana kuzinya atizivi chakaitika kuti honda attack kana kuti kudi ameno ari pasteering mota kwakutobuda muroad andi kwakutobuda muroad mota kwakutoita nikikiri kwakutobuda muroad paya atofa kwakuta accident atofa gone just like that. Mufunge just like that. Ndipo pandakaona kuti upenyu hauna kana basa. Upenyu hauna kana basa guys. Kuswero vairirana, kuswero tarisirana pasi, kuswero shainirana, hazvina kana basa zviya. Kuswero tukana serious akafa ufunge kuswera nezuro andi kuswera nezusvika. Utsakatorwadziwa ukurodza kuti wange taatotomuzwa nguva yakareba shuwa just like that. Kuda kaita heart attack yena chidriver. Hamunoti zvinofamba sei? Kwakutoita heart attack yaya, kwakutobuda muroad, kwakutoita accident, kwakutofa. Life is too short wedu we. Zvanogara ndichikudza kuti make use of every second and every minute zvaunenge unaro. Make use of that. Akatofa izvi zvekutora kudai vakati yava kutozotora iri bhodhi plus bhodhi yanga akatakura plus bhodhi yake. Vakuenda vari two kumochari, kune imwe mochari kuno kwava kuno kuZimbabwe. Life upenyu idova. Vanoswera vava vachiti kutukana chakucheka kunakana nebasa rese.
kutonyombana chekucha kuvhairirana nemalooks. Ini ndakazonaka ndikazodai, me I'm better than this one, me I drive a better car than this one, me I live a better life than this one. Guys, that is all vanity. That is all vanity. Azvina kana basa zviya. Muri kuona kutaura kuti akanga aine motikari kwandam yanga akatakura naye bhodha achizviwa bhodha. Nditi pavakauya kuzomutora atofa vakatomutora ari 1, iye anga kutoiswa mukofini vakutoderekedzwa pamusoro peuya vari 2 kuti vanosiyiwa kune mwe pala. Ani mazviona, handina mbona munhu akafa kana akanzi kwai malooks ake amutendera kuti adzoke panyika kuzorarama, kana kunzi afa atenderwa kunzi dzokera iwe mota dzako dzawaidhiraivha panyika unorarama, kana kuti dzokera iwe panyika unotende life yawararama uno. Hakuna kufa. Anti mazviona. Saka ini ndangotara nemadhiaries angu kuti ndangotenda. Ndakaona Rudo pamutara apa, mai vaya mother vaigarisana nevamwe zvakanaka. Vedu vegarai nevamwe zvakanaka kwamunogarawo. Makazvionera pamavidhiyo apa, asati makanda because network yainetsa. Saka taitora ari mavidhiyo because network yanga yakunetsa. Saka takaita mavidhiyo. Mama vaigarisana nevanhu zvakanaka. Mufunge. Takawana vakamirirwa chechi yeRoma vanopinda Roma. Vakamira vakazara vakatobva kune dzimwe nzvimbo. Anomukona zvototaridza mabasa avo, unhu hwavo. Manzi mabasa ako anokuteverera, zvaunoita zvinokuteverera. Vakatevererwa nemabasa avo. Mwana akachemwa ushu 2 years. Vazhinji vaitove pangu vasingazivi mwana ushu. Mufunge, because it remember tanga South Africa kamwana uyu akaita 2 years futi zveariko ashaika achitsvagwa. But vanhu vakamira ivavo. Rudo reception if nevangati inini nanozi uyu namai Zakewa ndakaenda navo takatopiwa pekurara. Mufunge, pane muvakidzani pakatonaka, tikanorara zvakatonaka. Mufunge, kutopiwa mvura yekukiswa, mvura yekugeza, kupiwa food, chikafu and everything. Torara pakanaka because atati acharaidu motikari. Anomaona ndonzi aiwa kusenza kuti vaigara nevamwe zvakanaka. Dei vanga vasingagare nevamwe vanhu zvakanaka, ingadei takatorara motikari 1 mumwe isedu tairara tasina pressure. Anomaona funeral yavo chavo yangozoita maybe yehama nevanhu vabva isusu kuno ku3 vanga bva kuno kuSA. Anti mazviona, asi vaigara navamwe zvakanaka. Even ndofunga makaona chero paipiwa matestimonies nevamwe vaigara navo kuti munhu atogara nevamwe zvakanaka. Mufunge, asi vari kuno kuSouth Africa kunoku kwavanoshanda vari, asi vanogara nevamwe zvakanaka, vaigara nevamwe zvakanaka chaizvo. Saka rudo runodiwa kwamunogara. Handisi kuti endai munoita mafriends nevanhu etsika nditsikewe kuti pazotakaita zvinyaya makwa kana kuti kudii, asi ndikuti wanikwa ugarisana nevamwe zvakanaka muraini, wanikwa uchimhoresana nevamwe, wanikwa uchibata nhamo nevamwe. Panonzi pafiwa indawo unobata maoko kwaunogara. Hazvina basa kuti uri kuSA, hazvina basa kuti uri kupi, kana vari kuUK chaiwo. Handi ukanzwa kuti pafiwa, tumirawo chema yako ye5 pounds 10 pounds, kana kusingagoni kusvikako tumirawo. Kana ari mwai ndokugara navo zvakanaka ikoko, wadzana nevamwe, kwete kungozikamwa nekumarana nevanhu, kutukana nevanhu. Kune mumwe munhu anoti ukatesa kuti chazoti naimi munhu inasi akanzi afa, panouya vanhu vakaita sei parufu apa? Panouya vanhu here kana kuti rinenge riri joku drama chairo? Anomaona unotozvibvunza wega wakatarisa kudai. Wadzanai nevamwe vedu wei, wanawo paunoduka, wanawo kwaunoenda burial society yakanaka, wanawo kuchechi kwaunoduka, antika kwaunoendawo unoduka uriko. Maroma nerudo iwayo guys, Maroma nerudo. It doesn't hate kutsvagawo chechi yaunopinda. Enda kumapostori kana uchida zvemvura, enda kusavadha, enda kumapendekostal, enda any church kuroma uko, uwane paunodzana nevamwe kuitira kuti musi wazvinokusvikira unowana nomira newe. Vazhinji venyu muri kune dzimwe nyika, munoziva kuti hama chedzo hatitauri nyaya yehama, nyaya dzehama munodziziva guys. Tingadzitaura each and every day kusvika nzeve dzazara idzi. Hama dzinongokuda uchifamba uchatumira 50 rand, vachitoti ishoma futi mari yavatitumira anovhara anodii, vachitokudhisa. Musi waunonzi wafa unogona kuigwa sembwa, iwo mari yako waitodla navo uchivatumira. Saka vechechi ya havazombokurei kuchinzi kwai wavigwa nemhasa. Handi vazviona, unovigwa nevamwe vanhu. Wana chechi yaunopindawo unotaura kuti ndauya kuzopindawo chechi pano, ndopandakupinda. Nyogowo mubvukure chechi, panopiswa makontribution evamwe kuchinzi kwafiwa kwanhingi bisawo, panonzi padowa mari dzekutsvaira chechi bvisawo. Andimaona uwanewo kuchema.
hanzi okay avakafika navagara navo zvakanaka zvine paviri majejenje imi vagara navo zvakanaka vakachemwa kune vamwe kuti unenge uchigara nevamwe kana tisigagara nevamwe zvakanaka pasi chau chichekupinda hapana ati maona hakuna nouya munenge muchingori imi mefamily muri 7 makadaro kusenge kuforeign land uku hama dzinoyachivhepi dzinoyachivha kupi hama saka ngatigarisane nevamwe zvakanaka andichika ngatigarisane even pamafacebook apa mumacomments umu mamunofunga kuti hamuna kana nebasa rese mumacomments umu imomu nevamwe imomu tinosumuka kuenda unosumuka kuenda unondiviga usingandiziviwe ndigosunga kuenda kunokuvigawo ndisingakuzivi ndokunonzi kuwadzana nekugara nevamwe zvakanaka andi muri kunzwa ndokunonzi kuwadzana nekuwana nevamwe nekugara zvakanaka kwete kungosika mari wecontroversy kuti upi uya angari wecontroversy ungotukana nevanhu uya aita basi ungotuka vanhu achingodi hazvidi kudaro miromo yedu iyi futi dzimwe nguva ngatichiidzora andi mazvona saka nandangoda kutenda zvangu takafamba zvakanaka stereki tichiri murodhi yedu kudzokera tiri kufamba zvakanaka chose ndotenda maisakeyo handinawo pano ndotenda driver zvakare Colin ndotenda imi madiaries manga muripo palive maifamba nesu hamuna kumira totenda vezororo kumulani vakasimudza kofini ravo kudira fuel imi akuzimbabwe hapasi pano guys kwamutara hapasi pano asikana ini yanga iri first time yangu kupinda kwamutara nasamboziviri kwamutara yanga itori first time yangu svikawo kwamutare kuya takafamba zvounova wovata muchingoenda vana bechinafu bridge vaya muchinoda togawo mapikicha paya kutotengawo kutokuziva nasamba kuzivini first time ndokuzivawo takura tachimbira kudai kuti bechinafu bridge yacho ndiyo hatimaona kure kunhu kwamutare kuya zororo pumulani yakasimudza motikari veduwe fuel ndakanyatsofunga kuti fuel yekombi padikwa mari apa mafull tank mangana apa kuenda kunochengeta zvese kunoviga kusharadzoka aiwa tina mashoko ekukutenda izororo pumulani izvi ngazvike kuramba zvichigumira pana mai ava makangojamba pamakangoona nyaya iyi taitaura panapa makabva majamba ini toda kubatsira tinoda kutenda mufunge because hazvaigoneka 2 years mama vangu achitadza kuti vazive kuti ndoita sei ndotangira papi ndoenda kumusha kwacho sei handimaona ndosvika sei kumusha mwana chandari pai hama panguva dzakadaro dzinenge zvakaitika zvinoitika usina kana sendi hamawo dzechiti hatina kana mari hatina mari uona kuti zvinondodii ndoviga kuno here ndoita sei chishuwo changu chinenge choti ndindise mwana kumusha handimaona ivo mai vakarongeka vanga vane polisi yavo asi vana vadiki ava havadi kujoina polisi anga asina polisi remember kuti kana wakura wave ne21 unofanwa kuzvimiririra munhu anga ane 31 paakashaika wakufanwa kuzvimiririra polisi yaana radambudziko ramai antimaona saka ndiri kutaura kuti mama vakatorongeka kudarika zvamunotoona zviya zvamaiona paya kurwadziwa kuya kwakuri kutorwadziwa desperation yekuti ndodiko ndoita sei kuti ndibatsirwe pamwana wangu kuti marisatsa kumuzobuda ndodini asi mazaza abuda tichisvika even mama ndikakuziva kuti vanoshanda kuno kumakicheni and havashandi everyday antingatisinozi vanoshanda 3 days per week but vari kuvaka imba ukaverenga imba ine marufu mangani vari kuverenga maru vari kuvaka imba iko kwavanogara kujesten I think 6 room house yavari kuvaka mufunge nemari yemakicheni ye3 days ikoko 3 days vashanda 3 days chaito vari kuvaka uku vane vamwe vana 2 one musikana akazororwa pasara mukomana handimaona saka mukomana anga akamirira kamama ari mumaoko amai uku vari kuvaka 6 room house yatosara kungoti vaisa avo roofing handimaona nekuisa mafloors nemari iyoyo yenhikikiri yemakicheni iyoyo yavanoshanda 3 days per week handimaona so tiri kuda kuencourage futi zvakare guys kuti you can do it hazvina basa tori mukichena zvati basa tori pai mama vakatondichallenja chaiko vakachallenja vakaita tichallenge chaiko chakuti hazvina basa kuti age asi chikuru vari kutovaka antimazviona saka she was never denied but she was just delayed antimaona vari kutovaka izvozvo tikapinda kwamutarewo reception kwamutare toda kutendawo talent mamoyo evangelist talent mudiaries akauya tisingamuzivi akamhanya veduwe akauya kusvika atibata takave naye kusvikira taparidzana naye nesuro tichidzoka kunoku animaona
kusvika taparidza chidzoka naye chidzoka kunoku anesu ndiye taitoda kutengawo maputi tida kutengawo mathings ndiye aitotimhanyisa handei pakati ndo pakachipa hande totenga pakati ndo pakachipa handimaona zvokuti uyewo kuno wakapatoka mathings ako kuzomunaenda kuzimbabwe handimaona so toda kutotenda because atidzarudo akasiya mhuri yake nekamwana kane 2 years akasiya mhuri yake aigara kuno Pretoria akarelocate apa tanga zvedhudhula zviya akazvinira kumusha kutoita business rake kumusha handimaona akatodzokera kumusha kwaMutarogo akauya taive naye kubva kudheri day 1 kusvikira tapedza talent mamoyo tinotenda munin'ina wangu zvawakaita zviya mwari wakuitira zvakanaka mwari vakuropafadze pabusiness rako raunobata nemaoko ako rambe richikura mwari vakurangarire une mwoyo wakanaka you are such a loving lady unodika you are lovable you are not full of hate hauna ruvengo hauna kunyeya handina mborangarira pana ndakagara naye kana panefamba naye pesa chindibvudza anything concerning anyone hana she never asked me anything concerning anyone aitove ndichoti obata foni ndimbotamba obata foni ombotamba ndotichina ndimbokutorawo mboendawo pangomapo enda pangoma akangobata mabhegi edu iwe akangobata bhegi rangu naro ranga risingasadi pendibate bhegi rinogona kubiwa SIS MELLY regai ndibate bhegi rangu raitofambwa naye iye tikadai tikasvika katenga zvinhu otakura iye rudo rwakadaro ndimaiwo a whole lot mother antika vanotori nemba yavo vaita zvese izvi anomaona saka that respect yakanitaridza ndakamutaridza kudai so ndikanisaona respect ndakaona blessing ropafadzo paari mukadzi uya uya ndakaona ropafadzo paari mukadzi uya uya ndikaona kuti ane ropafadzo ndakamuudza ngati you are blessed my sister haatarisi kuti chi aitozvidukupisa kuzvita mwana ipapo kutoti ndaona SIS MELLY anzi muri inspiration yangu zvinhu zvakawanda business randakavhura iri ndakadza pamuri she told me a lot of things zvakadzapa nepadiaries zvakamubatsira even kumba kwake nemurume wake murume wake akasara kuno achiri kuno kuSA ndiye akasara iye akadzokera kumba nevana akati ndakadzidza a lot of things ndanditori umwe munhu wonje ndakadzidza saka handidi nemi ndinoto watinyatsoona kuti mwana uyu kwawe rudo rwake ka arikutoshaya kuti odii arikutoshaya zvokuita tindoita sei zvaaita kama aimhanya vedu macheya tikati macheya mirai ndotorai nini otomhanya otonai nemacheya bhutsu dzangu mirai otomhanya ndakanzwa kudzamirwa mufunge thank you talent ndasingakuzivi but now I know you zvokutokuziva chako zvokutoti ndikatonzwa kuti warwara nditotobatikana ndikatoshanda tokwira pasi kuya kuZimbabwe ikoko kuzokuona handimaona saka ndoda kutenda handimbofanira kangana kutenda imi madiaries imimi ndotenda zveve madhiraivha aya vedu vemusamaona akadai vasikana vanhu vane basa vana Kolena madhiraivha ane basa aya vedu vana vava vatipari comfortable kana vasvika kune mabhodhisi enyu mirai ndikudzei vanosvika vorora mumotikari imomo makuseni panonzi berial paya vanotanga kuenda kumakuva ndivo kunogadzira setup yese kumakuva vodzoka vouya vogeza vochinja vopfeka masuti avakapiwa nebasa nekambani kuti valukewo smart pamberi penyu even musiri atisaibvudza kuti muripi munodaira aiwa prim ndakabva dhei ndichibva kuno musikana uyu mwana uyu akatoona palive ndichira ndiri pakati akauya ipapo handisi kuti maibvunza ani kupi because taitotaura pano talent akatoona zvinhu izvi pano akatouya andiona akatoona zvinhu izvi pano akatouya saka nditi maibvunza papi kuti muripi andambozvionawo handimaona vanotobata basa madhiraivha aya ava vati vanorarama nemaenergy drink ava vati mufunge vanhu vanofanwa kuappreciatwa ava vemakambani vakamitoza kuti makatarisa muri kuonawo vedu weka batai vamadhiraivha aya zvakanaka nokuti mukavafadza shuwa vanosvikawo zvakanaka kumusha imimi vanhu vanenge vakabatakurirwa hama yavo kana muchinda nemadhiraivha aya musawape pressure regai vafambe nepesi yavo nokuti hamutozivi dzimwe nguva chinosvika uku ari kunotakura imwe bhodha achidzoka handi muri kuona imimi vakumuti mhanya famba dhiraivha akati ndinoda kumbozorora 2 hours moti hazviiti time ndo pamunozokudubuka paya kana topetika zvimwe zvinhu vapei time akati ndinoda kumboti 2 hours mupei izvi zvachisvika kamirigwako anosvika achirova itina achidzoka honai jena ndiri kuudzai kuti isusu makumba apera magara apera nekugara aya achadi zvakaoma ngavaappreciatwe madhiraivha aya musavape pressure madzimai ende kana masvika kumba uko vatakura bhodhi dzenyu paya maenda navo paya masvika kumba paya akuda urara kuvata mota munenge muchipenga madhoo mukabuda moyo kuti bhegi rangu munodongorera bhegi apa mubhegi hamuna choda kutora
ukuti sema ndada ambozorora imbovasiyai vazorore kana wasiya bhegi rako chirega ambovata uzomirira mangwana nokuti vanenge vachiteerera zvamunotaura vari pabasa ka havakwanisi kuti vati mama ndimadza ndokumbombovata uye uti zidhori rinoisike bha kuvhura dho bhegi rangu ndasiya munomu apa pachotora hapana dongorera bhegi miya usiya uvhara woinda wodzoka futi wodongorera futi bhegi vabereki ndationesane kana mufamba murodhumu makatakwirwa hama dzenyu varegei vazorore kuti nemi musvike zvakanaka kuti nemi mufambe zvakanaka siyai let these people rest mufunge basa raunoti rakakosha rakakura vanavo rakakosha rakakura utombomusiya ati 2 hours again mboti muregei mumbotokangamwa kuti munhu ari mumota ambozorora because ndazvionera handiudzikwi ndazvionera kudai handiudzikwi indakapesana namuti ona vata kana chigona pakapesana pauti vate vata uzorore tina maizake tatoda kusvika isu toda kusvika zvakanaka tidi kuzosvika kwachikwaikware zvituna zvitatu toda kusvika zvakanaka saka kwawa kuti uda kufamba ne8 km famba ukawa kuti uda kumbozorora ingotsvaka pekupaka tisatina pressure totovatawo kana totombobuda totombofugwa nemhepo asi takafamba naye zvakanaka ndosaka tiri kumupa sando idzi mwana ushu vedwe ichira uchindodzokera kuzimbabwe nezororoka ndongoti ndokumbirawo koleni uya ndotorequesta driver kuti ndokumbirawo koleni nokuti akafamba zvakanaka vedwe akafamba zvakanaka right saka ndizi kuti pane chimwe chandasiya handifungi kuti pane chimwe chandasiya tikabvapo tikafonegwa nevegochigochi kuchiti chika nekwamutare vakabatana mudhayari ushu ari kuvhura bhizinesi rake takaenda kuchiti chiki kuya kwanga atipa tindonoona makatona gaisi chidla nyama isu takadla nyama gaisi takazvidlira nyama sadza zvinonaka veduwe kuti wange tiri kujoni mai mwana height sport good height sport yakanaka zvekuti kuita kuti pakanaka kani pakanaka saka vanoda kuenda takabata zvakanaka reception takaipa kwamutare thank you mutare people tatatombosvika kwamutare kuchiti chiki takaenda kunonzi kumorning side ndiyo takaenda kumorning side ndeumwe mudhayarizi futi akati pfurai nekumorning side kumba kwedu smelly pfurai nepamba pedu kumorning side mudhayarizi ari kuuk akati pfurai nekumba akatipa nhamba yemunhu ari kumba akati taurai nemunhu ari kumba kuna mai vangu mutaure navo mungonosvika pa10 mungosvika masvika kwamutare you know that I would like to believe kuti takatosiyawo ropafadzo ipapo hanzi kule naende neni ndiri wezororo kana wazoipazoita dambudziko waenda kuzororo unongorikwesta ndokumbirawo zve driver koleni unongoramba nekodzero ingoti nangu ndiri kumbirawo driver koleni vanongokupawo koleni wacho ativaona tikaenda kugreenside mudhayarizi ari akati ndai kugreenside animaona ndikaenda kugreenside kuya ndikasvika kugreenside kuya ndikapiwa $40 yangu zvikanzi kwanzi mofamba mutenge chikafu chenyu chamoda kutenga kuzimbabwe kunoku rudo rwakadaro she's in the UK munhu wepano she is in the UK takanosvika kumorning side pamba pakanaka chaizvo takanosvika kumorning side kwamutare zvokuti dei ndakaita 3-4 days ndiriko dei ndakaona kwakatowanda funge dei ndakaona kwakatowanda bcause hatitori takadodongorera painzi pabhodha rekupinda mozambique chichichi hanzi kana makuzoya kumusha mumboya yo kuchipinge kunotlisa haiwa chipinga diwiko kuchipinge unogona kudzoka usina mamenu kauko wadliwa menu chipinge hanzi kune lead driver kuzororo anonzi chipo ariko chipo naSusan kune madrivers echikadzi 2 Susan nachipo so I hear kuti they are very good drivers as well kuchipinge kunotonyadza mozotitsira pana pachiorohwa nehana but takatonzi mukadai apa 10 of mukangofamba kudai 80 km patopinda muchipinge machona hanimaona kune mengo dzakawanda dzakangozara mustreet so dzenge dzangozara ndakashati mengo dzakamuridzo wadzo ndiani dzangozara miti yemengo yangozara dzaitengeswa $1 chidishi mengo $1 chidishi dzakangozara mengo dzangozara muti kuti munhu amenoti ndedzani muona chipo amenoti zvinova zvakandikona amenoti zvakandikona mona hanzi udzoka muda penyu inyaya dzatirozowaka kuchipinga tobvatarwa nehana tobvatarwa nehana mai mwana asi basa aiwa rakafamba zvakanaka basa redu rakafamba zvakanaka saka nachimboda kukurudzira kuti ngatirege kungogumira pandei mberi ngatindirei mberi zvakare
tifambe tiendere mberi nebasa tisawanikwe zvimwe zvinhu. Hanzi taurai naWeston Chere, taurai zvakaona kuchipingiro chine. Tinotaura zvatakaona, tinotaura zvatakanzwa. Ndo pride wacho ndo zvinhu zvakaipa. Tikutaura feedback yerufu pano. Iona chinhu zvinhu zvakwaOla. Who is Ola? I don't know him. Who is Ola? Kana chiti dano zapekundiwana nai handisipo pano here. Ukututaura nyaya dzekupana feedback yerufu pride wacho handinga expect zvinhu zvakadai kwakwauri. Tichipana feedback zvinhu zvakanaka. Iona chinhu zvinhu zvakwaOla twai muri kudiwa naOla. Zvemafaro aOla. Mafaro anodarika zvinhu zvema2 minutes zviri paFacebook. Ko life yatutaura nezvayo panapa upenyu zvakakosha izvi. Zvinhu zvakakosha tikutaura panapa. Izvi zvinhu zvitori very important izvi. Untaura zvemafaro kwaOla kumafaro kwako. KwaOla kumafaro uko zvinhu zvake zvema interview yake ndezvemafaro zvaOla uko. Izvi zvindo this is real, this is reality. This is reality. Andiwana. Ndiko kunofara uko tichinedu chinotaura makomenzi edu nepfungwa dzedu todzoka pano totanga kutaura zvinhu zvinoitika. Panapa handimuzati page rineri ndiri kutaura zvinhu zvinoitika in real life. We relate, we talk things that relate. We relate. Zvino kwaOla kutorelate guys. Hanzi tichapindura faina nasana meda kune message hope. I'll go ku WhatsApp notas. Taveku Ripaji? Stoneview. Taveku Stoneview toll gate. Ndo kwatave kana mchikuziva ndisi. Ko takuda kuchitsvavira Pretoria. Takuda kutsvavira Pretoria. Zvema interview ndezvemafaro izvi asikana tisi kushora ma-interviews. Tikutoti ndiko kutambira uko kunenditenda tunowanza zvedu tabva kuti it's not personal todzoka toya asi iyi ndo reality. This is reality. This is reality. Rufu i reality. Life yako iwe neni. It's reality. Anza ari kutamba neni. Ndiri kutambawo naye. Ane munhu wangu pride. Ndiri kutambawo naye. Andimaona. Saka guys, inini muri timu rangu ndoda kufamba nemi guys. Toda kuramba tese, toda kufamba tese, toda kusiyana. Toda kufamba tese muri timu rangu kafirwa. Tichataura zvakanaka ndakachagara pasi neadmin team admin team neglobal UK global group redu rinotijeka rinotipa muono rinotipawo direction not to say kuti vanotiranira page no but vanotipawo muono vanotipawo mutemo takunotanga gore nyuwani tida kuti tifambe nemunhu wese tifambe uri mudhayari tifambe tese semadhayari saka ndichakumbira meeting navo veglobal neadmin team tese toonesana kana wafirwa nemwana wako ukafirwa nemurume wako nemukadzi wako andika isusu madhairies ibasa redu kuti tiuye tibate basa iri newe zvikuru sei if you are in a foreign land. Animaona if you are in a foreign land ibasa redu isusu madhairy kuti timire newe kana close relatives, your mother, your children, your wife or your husband. So we want to have a strategic plan on how to go about it. So the only people vanogona kuti tionesa nachitipa muone kutionesa ndivo global neadmin team toona kuti panofamba sei, pane zvinogona kurongeka sei, so that dambudziko rikauya pana mai vakaita vakashakirwa nemwana vava yakaita accident Cape Town. Mwoyo wangu wakarwadza because vakaenda vega vava nezororo but vakaenda vega. Paifanwa kuita madhayari akasimuka paya kuenda namai vaya because unoenda udzoka nemota yezororo. Paifanwa kuita mamai vaifangwa madhayari sitaza kuti vane vamwe vavo vane family yavo yavave nayo yekufacebook handitika chaichayo inofamba navo inovanyaradza hanimaona. So pakatika zvapo era but toda kuti zvigadzirise gore rapera patotanga gore apa mwana wako mai vako baba vako noti baba wako mai murume wako vana vako because extended family dzimwe dzamunotiunzira hatidzikwanisi guys. Extended family dzimwe dzamunotiunzira hatidzikwanisi hatikwanisi kuiga mbuya vako sekuru vako tinokwanisa kuchema newe zvokudaro pamwana wako pamurume wako because ndo close family yako pamudzimai wako ndo close relatives dzako ndo dzekuchero ukati ndafigwa chero chema tinobvisa
zvino nokuti tikati vana baba venyu vachafa every day month vana baba muchida kuti mupiwe mari anomaona mosa zvinoitika kuna vamwe vanhu anomaona. So we are going to deal in a close family yako. Please don't come to me and tell me kuti ndafigwa nehama yangu ndisekuru vangu ndafigwa nambuya vangu ndafigwa atiatendidza ex husband yako ex yakadarika ex usauye ex haina basa tutaura muruba antika ndopaunotoуya tona tichingabatsirana sekara zvinhu zvaoma asi hatisi kukurudzira kuti isatore polisi kuti zvisaome kusvikira ipapo iwe chitora polisi yako tora zororo polisi yako 79 rand pamwedzi anti tizokubatsira isu kuperekedza rwendo zvakanaka zvakarongeka anti tine kombi yacho yezororo nemaruva zvese tichikuimbira kana tichiimbira murume kwati mwana kana tipamwe ndiwe titokuimbira uriko kusima diary stream kombi andimoona tiri kuno mumota muno chikuimbira tina neumwe wedu iwe uri kumasure kuti chikuimbira uri umwe wedu ka uri family yedu tikusiye kusvika takusiye paimba yekugumisira imba yako yo final resting place noma tinokusiya uri momo todzoka hedu anti mazviona saka rongekai kana iri ex twa baba my husband my ex wife my ex husband we it's not our business atipo ipapo ex kura kuti akadarika tikutaura kana ugere naye mumba baba ende pachatoitwa ma investigations akasimba pane vedu maproof akasimba tonoti chokwadi mamuna baba vamumba murume vamudai anomaona itai mapolisi guys tizokusumudzayo zvakanaka zororo yakarongeka guys zvine zvakarongeka maruva mvura dzekumwa zvese everything makombi zvese zvinenge zvakarongeka musativigire maboyfriends Cleo boyfriend yako hatinei nayo isu saka ukaita maboyfriend 10 akafa usonenge uchingoya tikutaura matters of life panapa guys murume waunogara naye muri kunzwa ndikatonzi ndasiyana nababa father diaries ndasina kuti guys na father diaries vaiva tasiyana mukona ndave single vakatonzi vafa uko kana anozodawo ngoti mavafa muri kuenda ere simeka damusikuenda oika chemaka zvakwauri anditombouyi pana iri ex yangu tikwanzi vazofa saka heye kuvigwa vanovigwa ikoko nehama dzavo andimaona vanovigwa nehama dzavo ikoko kwavanga vaende kana tine mukadzi munyowani kwavanenge vaende ko ndokwavanobigwa ikoko inini ndendisipo I'm out asi ndakaenchiti vedu wekwafa mwana andimaona ndopatinopindira ipapo please hanziko kana usinga kana chiana kana usingashandi zororo tinouya kana uri umwe wedu ati aisi nyaya yekuti tikukuvinga because yauna zororo police it's not about zororo police it's about my diaries us wafa une police yako yaunayo yoyo handi wafigwa nemwana handi uri umwe wedu watiudza who come why not who come toregere kuya handi une police yako yaunayo yakachuza iwewe first preference yako tongouya kanewe tokuviga zvine basa rei ndozvandiri kutaura machingambiwa handi wakanga wakagara wabhujena polisi wakanga wajena iyoyo wakufirwa nemwana wako tirika kukuviga noti kwai hauna polisi it's not about the police aisi hazvinei nezororo muri kunzwa hazvinei nezororo it's about us me and you as diaries family sema diaries hanzi nhai sisi toti pana sisi vana pane vana vasisi vangu vakafa asi vakura vese ndokwanisa kuvavhurira here polisi kana vachingori less than 21 unogona kuvhura wabhadhara unogona kuvabhadharira iwewe asi nenge ya-extended family handiti kana vachingori less than 21 years asi kana vazove ku21 years vakuzvimiririra handimaona unenge 21 and above unenge wakuzvimiririra 17 and 21 and less unogona kuvaisa papolisi kuvavhurira polisi iwewe just because vanenge vachiri mumoko makovavhurira hanzi diaries UK we need to get together milimel next year chitai tiuyewo because we really need to see you guys and to know you our family in diaspora itai function name and the diaspora isusu tinototi ndimi backbone yedu function hamuzivani mimi muchakunda kuziva kuti ini ndakutokukundai kuziva madiaries ari kudiaspora kuno kuzimbabwe Can it cover my family in Zim? Yes, pride, you know, cover your family in Zim. You want to go kuno, kana chida kuno. Antuona. Manongo kuiga, kutungo kuiga kuno. Toda namba isoro. Uya ku WhatsApp kwangu Loveness, ndiku joinise. Come to my WhatsApp, ndoku joinisa ini. Aisati laptop aisati aita vatengerewe laptop. Apana were muna ane ari ku UK yanga kutengera andisati na laptop wedi we. Tichimbo registiwa vanhu varegistiwe. Nyaya laptop yanetsa. Ane laptop wedi we.
ane laptop chatokumbira ndicho zvinoshaita takamboda kumbira zororo kuti imboperekedza mai vamwana zvino ndichadzoka ndokumbira laptop zvishaita zvichabuda here ndikumbire laptop nditumire UK laptop pane kuti simeri makuneta akuda kuti tijairira saka chii kana ari pane laptop yai andiseni navanhu varijestiwe izvo zvapa varijestiwe titange gore zvakanaka tichiziva kuti chii murume wako murungu mishe imembe wakamuisa pazororo anongwa kuZimbabwe iye ari murungu kwanzi nini kuse ndikutodzoka ndikutokubata nyara dzayakandiita zvimwe handichaidi tendai choice yako it's up to you mnin'ina kana wada kuti joina kuzororo join us tiripo Rudo uyai kwandiri chiuyai kuwhatsapp kwangu arida kujoina zororo vese chiuyai kuwhatsapp kwangu ndikujoinise guys kujoina kusi kuti mangonyosa masenyu mega kubhadhara kunonzi kujoina wonyoresa kupera kwemwezi wobva watobhadhara policy inomba chiwa within 3 months nekozvati ndikafana sindovigwa anomaona kune vakajoina vakawanda akangononyoresa matils ake ana kana sendra ari kubhadhara unenge usina polisi kana wakadaro hausi member yezororo kana wakadaro hauna polisi kana wajoina unobhadhara anomaona kana wajoina unobhadhara nditi 3 months ako wamachiwa ukangoti aubhadhara the first 3 months chakupusha toramba uchibhadhara andoona uchiziva kuti ndakarongeka kuzimu zororo iDoves Agnes kuzimu zororo iDoves kune avo vari kurilocata avo kana uchiziva kuti uda kurilocata kuenda kuZimbabwe handiti iko zvino uchitoziva ndoda kurilocata chigara wauya utaura kuti ndakuda kudzokera kuZimbabwe paperwork yako igadzirwe unobhadhara nemabhondi kumusha anomaona unoudzawo mabhondi ako unobhadhara kuZimbabwe uko unobhadhara nemabhondi kana uri kuda kurinda kurilocate unogara wataura nguva ichipo kuti paperwork ipo paunongosvika zvikunetsa kusvika chinokontinya kubhadhara kuZimbabwe ikoko hanzi kuZambia iri kwenu kuZambia haisati yave kupfudzi kuBotswana ndokwatiri kushanya madhayaris ari kuBotswana mogadzirira madhayaris ari kuBotswana mondigadzira musa 27 ndinenge ndinemi kuBotswana 27 November I'll be with you iGapes madhayaris ari kuBotswana kuGapes musazoti ndakukudzai muti SIS MELLY atina kuzvinzwa manhikikiri hanzi how much pride ndozoyawo ndibvunza kuseri ndinyatsokupa info because ndatove confusion ana kubvunza zvakawanda vari kubvunza zvakawanda saka ukazoya kuseri ndonyatsokuona kutsanangurira manje unoona saka vari kuBotswana madhayaris family my children in Botswana I want to see you let's meet kuGapes musi wa27 handizivi kuti tingasangana papi tsvagai venue imimi find your own venue and then mondiudza kuti tiri pakati ndosvikapo vane makore mangani mandebele avakanzi vabereki vako they are too old zvinoita kudzikisa price yepolisi yes to learn kana unga uchibhadhara 300 usingasaikwanisi basa rapera uchida kudzika kuti uinde kune ye150 yes you can do it unodzikisa udzai hausi mudhayari uri kubvunza namba yangu hausi mudhayari iwe piwa mucomment section muriganisa tokupa inini piwa mucomment section yes you can unobhadhara vabereki vako vari kumusha uri kuno zvinoita vanotovigwa zvakanaka iwe unotoona utopiwa mavidheos kana usina kuenda uri kuno kuva chitovigwa zvakanaka naunga kumushoko neDoves anomaona polisi chinhu chakakosha guys polisi chinhu chakakosha paupenyu urongeka polisi chinhu chakaronga kana uchiona kuti polisi yako iri kukuremera iko zvinonga kwakudze pamusoro unobvumidza kudzoka pasasi woita wobhadhara yaunokwanisa kana wazoona kuti wave bho unobvumidza futi kukwidza kuenda kumusoro unobvumidza futi kukwidza hanzi kurenga kuzoiti mainacho unobvumidza futi kukwidza kuenda kumusoro baba 79 mai 75 kwewe mande wo vasvika wapesa pasina kuningira kuvhurirawo vabereki polisi sheiko yomnin'ina ndofunga mapolisi mapinara polisi anotoramba makore aya anotoramba asi 79 inojoinisa uya uti kujoina uyandikubatsire inini 75 nisechiya ndikubatsire inini titaure nawo uyandikubatsire utouya nhasi 79 75 yandikubatsire tivaisire funeral yavo polisi yavo uya because vabereki vakura vanoda funeral polisi uya ndikubatsire inini 79 75 uya ndikubatsire come let me help you
Saka Botswana vana tavi I'll be there 27 tinenge ndine 27 28 let's make a date 26 actually 26 27 tinenge tiripo animona saka ndenge ndiriko kuBotswana saka tikatisanganei tionane ndizoti ndakudzai anditi police inongodiwa onai zvakaitika onai zvakaitika mazuva apfuura pane mazuva apfuura pane vari kutsvaga rubatsiro vakashaikirwa nehama dzavo kana kuti hama yavo saka vanga vachifamba kumaplatform achitsvaga rubatsiro saka vakaenda kuno umwe wedu uyu zimcrime ushu anombozati zimcrime chimwe chedu chepanapa asi ari kuna China kudoko ari Dubai China somewhere there vakaenda vakanotsvaga rubatsiro kuti tavi kuda vigore nhamo tokumbira kuti mutibetserewo handiti hazvina kuipa then anzi network idakwazi network yani network iripo then ndakatoendawo sympathizing there. I went there and said kana mashaisisa itai plan B yekuti vavigwe munoziva ndopo unonyatsoona vanhu unhu hwevanhu zvauri matukiro andakaita sokuti ndataura kuti ngavavigwe muno kana kuri kuti mashaisa mari tsvagaigara mune plan B muvigwe muno. Guys, it's not wrong kana pashayiwa mari munhu afira kuforeign land kuti avigwe ikoko hapana chakamboipa. It's not a dis mina ndikubatsirei. It's not a dis kana pasina mari mazama kutsvaga mari maplatforms ese anditi mari yashayikwa kutakura body you need about 20,000 right kana dziri 2 bodies vamwe munogona kunzi 40 35 mabvisikwa anditi mazama sei hama muna mari maenda kumaplatform ashaya mari body dzoorera mumochari here body dzoorera mumochari here body dzinovigwa guys kune vanhu vakawanda vanovigwa kuno shona yedu inoti vanhu vanovigwa kuno motora vhu handimoona motakura ivhu riya riya moenda naro kumusha ronovigwa zvakare haisi mhosva munhu wese angaida kumusha saka tikataura futi nyaya yekuti joinai mapolisi munotukirira tikataura nyaya yekuti joinai mapolisi munotukirira kuti wazvitaurira chii amudi kuudzwa tikati futi itai plan B kuti muige munotukirira wotoona pfungwa panheva dzevanhu handiona wotoona pfungwa dzevanhu kuti vanhu unotonyatsoona people kuti pfungwa dzakatodhanganyika handimaona. Death is real, guys. We are talking something that is real. Apana pa munorega vanhu vachichiora vari mumochari nokuti pashayikwa mari. You opt for plan B. Takaviga mukoma ediwe vaya kunoko mukuchiziva kune vanhu vanganonigwa ku UK vasina kudzoka ku Africa. How many people are buried in Australia, UK asingati otombotsika kunoko because ndege inonetsa kuti mari yacho mukudza vanhu muye kunoko hakusi kurasa munhu as long as muchiziva pamakaisa munhu wenyu. Munhu avigwa kunoku guys kana kuti body yamatora mukavigwa kuziva inomuka here ndakubvunza. I want to ask you a real question. Pana paAfrica kunyatsotaura nekuonesana because ndepedu munhu wamatora pano anditi munhu afa kunoku mashingirira mari yabuda imana mune mari dzenyu munhu aenda kuZimbabwe anomuka here. Munhu avigwa kunoku anomuka here guys. Hakuna nzvimbo isina makuva, hakuna nzvimbo isina makuva. Anti muri kunzwa hakuna nzvimbo isina makuva. Makuva atoriko for a reason. Inini for one mirai ndikudzei ndikadzi ndafira kuno bury me here, I don't have a problem, bury me here. Makuva ariko kunoku bury me ndikadzi ndafira kunoku kauku anomaona bury me. Ndikumozotaura kuti pane video yavakataura simeli kuti bury me here saka kuZimbabwe unless kune munhu anenge zita naro kuti want to take it to Zimbabwe because vane police anomaona otherwise kwandira ndina kana pressure in bury me here. Ben me ndiri sei ku incremation uko munoti incrementa it's yango venyama haina chainoziva, yango venyama haina chainoziva. Mweya wako watienda kwawaenda ibody nyama inoora chero mukapisa pana panchamuka notaura kuti vandipise hakuna anomaona. Ndikutokudzai pano bury me muno bury me zvakafanana take me to Zimu zvamaona zviri right kuvigwa anomaona. So kune avo vanhu vanotukirira vanhu vanenge vachitaura pfungwa dzavo hapana kutukwa munhu. Taikuonesai kuti mari ikashayikwa. Pane umwe akandisira comment twanzi mukutaura izvozvo twanzi kana vavige muno mukurasa munhu muno ko inga vamwe muita zvokumhanya 1 apa ari kundi
udzazvo zvokuti like pandiri kutukwa kuti ngari kukomanda imoita zvakumhanyira mhanyira vamwe vanhu madi kumhanya panyaya idzi andivaziva vana kuya kwandiri 1 2 havana tomboya kwandiri nyaya iyi ndikuionawo kumaraini ndiri kukomentawo kumaraini anditi ndikuverenga kukomentawo kumaraini havana mboya kwandiri anditi ende handikwanisi kumhanyira Zimbabwe yese antika totaura futi pana about join mapolisi munotukirira moti kwaisa hatifi kana kuti inini ndikafa hama dzangu dzinondiviga hama dzedziya manje waomesera hama wafa iwewe hama dzinawo dziri kuda kuviga but hadzinawo mari dziri kuda kuviga but hadzinawo mari dzodii munenge muchitukirira tanzi machembere mazodai sorry to say this vana imi muri kutukirira isusu tinotori neblessing yakashinga nozi ndai kuti chima kuve kwamutaroko ndakabva mukombi nchiudza machitaura nemadzimai kwamutari chiti kudi ma 2000 2001 2002 98 99 makuva akazara makaona kwamutari guys makuva mazaruro akaita vana vadiki vega vega then you have the guts to come and say chembere endai kumusha nditokunzwirai tsika ndatakutarisa nditaura zvinhu zvakadai because muri kufa you are dying every day muri kufa whether you are a ghost you are not a ghost mazera enyu aya muri kufa it's reality ninyaya yekuti hamuchina unhu you can't control yourself hamuziva munotaura zvinhu hamugone kuonawo even comment isina ruvengo mukati comment isina kana chakaipa mukati hamugone makamirira kungotuka hamuchaoni chakanaka makungoona chakaipa you are dying every day daily you are dying ndakazvivhunduka zvandakaona kwamutare uku ndakavhunduka zvandakaona kwamutare uku ndikati tikuona kwamutare imi vana mama makuva zvikanzi zviri kuitika muno ndo pamandaiudzwa kuti last week kune mwana akavigwa kune mai vakanga vakazvara vana vavo 2 ndaiudzwa nemamai ekukwamutare mai nesi vane vana vavo 2 vana vavo 2 last born akauraya mukuru nebanga mai vakatarisa kudai vachiti uyo guva rake iro rirapo iro mufunge last week uyu mukomana ati mwana mudiki uyu vatinda kujeri mai vana 2 vaurayana wamudika uraya mukuru baya nebanga mumba antimaona mumba mai vakatarisa kudai mai vakazombozama kununurira kwanzi vachizama kununusira kudai somubva vatoti zvapera vachitendoka kudai somudiki vanasati atora banga udhara ndobva abaya padumba pachapo mukuru achibva ipapo vana 2 vanenge vakazvara mai vakaviga mwana uku mwari vachipedza kuviga uku vanenge vachienda kuchiri kunona mumwe this is the generation munotituka tikutaura zvakanaka tiri kudzai zvakanaka kuti kana pashayikwa mari zvachose itai plan B garai mune plan B vigai muno we know what you're talking about tikutaura isusu totaura experience of life now ndo yatinotaura hatitauri zvemufirimu experience yatinayo samuna imimi maghost accounts you are human beings muri vanhu anti muri kufa you are dying kids are dying munotiudza machembere samunenge muchituka muchiti machembere vakomanaka tinotofara tinototi mwari makati munotigonera mwari nyasha nosi hausi kuda kusvikawo 50 iwe how do you switch to 60 iwe powatosvika 30 something idzodzi dzekutotopinda mu40 wauda nopindawo mu40 pauchasvike papapa inyasha hombe ufunge dzakakurisa but kune vana vekuti social media yasvika pakunzi yaparadza unhu hwavo vakungofamba vachituka vanhu vachinya vachidini havachagoni kuona chinenge chinzi apa pataugwa chakanaka pataugwa ngatimbodzikisai pfungwa dzedu pane zvakataugwa pane chakaipa here apa vanongoya kuzotuka they are dying every day kuita kunge punishment kuita kunge muri kurangwa neshamu ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe chinjai unhu hwenyu vana imi kwamutare vari kwamutare vandikutaura vari papo munozviziva zvandikutaura vari kwamutare you know what I'm talking about makuva angazari guys rema 2000 kuita line remakuva kuzara kuti ma 2000 98 97 imi ndakarwa nehana kuti nai mwari vana zvavapera naimi kuti mitoriro kuti magunga iwaya kuti mujolo kuti is too much vana vechidiki hatirambi muri vana muri kura tirambe kuti taachembere chaidzo but takauyawo tiri chembere dzine wisdom dziri kuda kuzama kuonesai upenyu zvakwauri kutora kana kutuka isu ukatuka pachatobva we won't lose anything because you watuka tiri kuropafadzwa naMwari tiri kuwedzerwa makore tichienda kusvika ma40 inyasha idzi
dzamusingasviki dzamusingapiwi vamwe vazhinji venyu nekuda kwemiromo yenyu, because kana uchituka munhu chembere that means wausi kuda kuchembera ka. So Mwari vachameka kuti vakata makore ako kuti usachembera. You are bringing your cases upon your lives. You are bringing death. You are inviting the spirit of early death in your lives, because amudi kakuchembera. Amudi kuchembera kuti ukaudza munhu kuti chembere iwe hausi kuda kuchembera. Saka Mwari zvachacha kuitira favor vokutora usati wachembera. Handichimaona tochema kuti vana vadiki vari kufa. Zivai zvamunotaura, batai miromo yenyu izvi. Muromo une simba, anzi the power of a tongue. Muchifunga kuti tiri kutamba. Zivai zvamunotaura. Respectai, siyana ine machembere acho oraita. Machembere anakuya kumba kwenyu, machembere anakuya kumawall kwenyu, machembere anakuya kumapeji kwenyu, machembere public forum ati kukomendawo machembere acho. Ende zuka asiratidza kuti machembere una ku America ka chona zvimbuya zvakatounyana chako zvima 60 70 zviripo zvitone mapeji azvo vai mwana anotofaya. Only in Zimbabwe where kids can see uchembere wana mai vavo. Only in Zimbabwe wava kunonyarwa kuti vanhu vanochembera muZimbabwe chete. Machembere tokumaona apa tinotomada. Ini kana uri pana pauri murimo vechidiki vanovenga machembere vaya, please nemweya werudo nemweya waMwari kindly exit this group. Tisiyei nemachembere, tifambe nemachembere angu abi angu iwe tiri pano. Kindly exit these types of groups. They are not for you. Handiti moenda kuma groups evechidiki kuya isusuwo amagroup echidiki acho amumbotione wani mukona tenda kuma group ndechikuru atoenda ndokwatoenda kune vechikuruwo echidiki aya amumbotione musadaro guys. Vari kumusha ndakamirira toda boti kunoku iwe kuno kwanga usina kurongeka munonyepera vanhu vari kumusha uko zvinhu zvangu zvakarongeka. Ndizvo zvindakatenga mota ndakadai vekumushenga zvoti zvinhu zvake zvakarongeka. Zvinozobuda chokwadi musi waunofa kuti munhu angasina kana mota kana chii voti aiwa ka munhu aitozatanga nemarushu antika togonzi tikondubhite mari kuti coffin body uye kuno kuZimbabwe sei hatina mariso. Makutojairira kuti mochiuya kuno makuti toda rubatsiro. Musadaro. Ruvengo rwamunaro runotyisa maZimbabweans. Ruvengo rune vana vari pasocial media pa runotyisa. But chazvinonakira ndechekudai ukachera gomba ndiwo chawira mariri. Ukaita chakanaka unozviitira, ukaita chakaipa unozviitira. Ndakatoshamisika ndichiona one of the diaries akati simeni ndokudai zvisingaiti, but apa makona kutaura I was like mwana uyu andauda mupinduro ndakamunyararira ndakati ndichaizoi address pano. There is nothing wrong in us vanhu vakuru telling you to join my funeral police because we have seen a lot. Right now we are coming from Zimbabwe and inyasha dzakangoti goma ivaya inyasha dziya ndo dzinonzi nyasha dziya dzekuti zoro rakangopindirawo dai akaramba mazati vaiviga mwana uya muno munozati ivakari zoro yakaramba taiviga mwana mai vaya muno taiti vabetsera kuviga muno taitoya kusoweto kuzovaviga uko. There's nothing wrong in burying muno muno kana mari pasina kuinza Zimbabwe. There is nothing wrong with that. So to set it, that diary who said that kuti simeni ndiri kutoku ndokudai zvisingaiti ndokudai zvisingaiti but apa sorry munhu wangu I'm now addressing you here because this is our platform. Kumaraini kuti asakwanisa kuadressa handiti think deeper. Kana usingade kuigwa muno chifunga kuti kuigwa muno kuraswa joina funeral police. Tikadaro futi amudi, tikadaro futi joina funeral police acha amudi kuudzwa munotukirira futi. Rongekai. Ruvengo rwanyanya, ruvengo rwamakatakura runodestroy imimi makarutakura. Uyo anofamba achivenga munhu asina kumbomudyira umba kwake, asingamunokeri kumba kwake. Ruvengo rwenyu rwamunarwo runodestroy imimi. Majority of you people zvinhu zvisikomba zvakanaka nekuda kwezvinhu zvamakaitira vanhu vamusingazivi, and you can't even succumb yourself to say we are sorry. You can't say you are sorry. Saka zvinhu zvamunoitira vanhu zvikukanganisa marriages enyu echidiki mimi. Muchati marriage yangu iri kudai nemhaka yei, zvangu zviri kudai, zvamuri kuita pamasocial media musingafungiri kuti zvinogona kuaffectai kudzimba dzenyu. Group rinonzi mafira kureva magosti noti ese handizivi angozi have never been there. Pane magosti akamirira kutongoti pakadai vanototukirira nevamwe vanhu. Unoshakuti vanhu vanenge vamwe vanonyezo vakakwana here
You ask yourself, are you normal in your senses, guys? Are you really normal? Do you know what you social media? Mangwana muniano gonna kuza kudeme stage. Munombo shufunga. Because these people that you busy troll on social media, munosangana pakone kuti mangwana you want to help ye muni ye akuyambuza. Do you think a ghost will come out to come and help you? Do you think a ghost will come out to come and help you? Ina garaka to random ghost. Do you think she will come and help you or you will come and help you? Be fungai zikisei fungwa. Shimoshi zikisei fungwa. Unaona ari munhu ari ku foreign land ari kupeshera achisekerera achifarira paizvo pari kuchukwa munhu ari kudai. You are human being uri ku foreign land newe hauna futi police newe uri kangano zati vari kune vari kukuona masiki zvichita zvari kuita izvi unogwa ndambudziko mangwana unoshawa kunochemera unoshawa kunopotera. I'm just saying the truth as it is. Kutukwa ndikukwate ndikuvhunduke ndikutyi ndakatwa kudhara is the reality of life. This is the truth. Animona, this is the truth. Unonyatsoshaya kuti uya atombori nani akahwanda mughost akauya mangwana ari munhu akauya ari munhu mangwana togosadozva kuti ndiye munhu ane ghost riya rinoita mashure ekutuka vanhu akatobatsirwa. But iwewo uri munhu, you are a human being, a real human being. Unenge uchidaro wakatembei, uri kumbotembei, uri kumbotembei. Your souls, guys, are being captured by the devil. Makatarisa. Your souls are being captured by the devil. Makatarisa. And you guys are being used. Are being used. Makatarisa. Uri munu chaiye. Munu wejama chaiye. Shoda kufunga. Shoda kufunga. Kona kucross a border. Uchiti ndakuenda ku South Africa kuleta life ka wakura wa munu mkuru. Don't just follow things that are toxic. Takati takura one. Haisiro growth yamuru kuimba ere masichu mkuti. That's growth. Haisiro yamuru kuti that growth. Growth inodiwa. Magosa ya mashinja chena ya atu shungurudzika mufunge. There are people varuto shungurudzika. You ask them their background, their lives ka. They will tell you avazive chinotonze rudo mukati mupenyu wavo. Chinonzi happiness joy avachizive. Akura ato zvakura chinga zvizive. So they only find pleasure when terrorizing other people. When bashing other people, don't want to want pleasure. Yavo okuti so nasta tuka ninki, nasta tina ninki. Mavatuka chinguri makatuka vanhu mukadi. Pana afa irapa nukutukwa sofa. Aripo ere akafa. Kana tuwa mukati tatoda life yake amira kufamba. Hana kutodla kana kudi. Aripo ere ugona wana chonengwa achituka one life dziri nani kudarika zanengwa achi. Ndipo ndinotika Satan zvanoita. The devil is using us in race nakunaka. They have their own lives. Bo life dzavo dzikutorarama dzikutofamba zvakanaka mufunge. But ndo vanhu vachitukwa ivavo vachitoliwa uri kutuka munhu uruda kuti you need somebody to help you better your life. You need those people sometimes to help you kuti vakutsvagire mabasa uwane basa. You need those people mangwana kuti vakutsvagire kuti maybe ukaita dambudziko ubatsirwe, but you are busy trolling them. Vane life dzavo kudhara. Ndiani ati atukwa akafa sofa? Tell me. Ndiani akati ndodzei guys we have been cartooned, trolled, kutukwa kudi tinoto zvimwe tinozviona zvimwe atizvioni. Tichitoiginwa chiti nevanopenga. Kana muchizaona singa sati bati ndivo vaya. Yes. Apa. Oh my card box. Wabvisa zvanga zviri muuyu mubaketi. Tichitoseka zvedu. Zvinongoperera mukutaura talk is cheap. Talk is cheap. Chinjai unhu wenyu. Anenzeve dzekuno whether unaro ghost rinoita mashura ekubvunzira tuka vanhu. Unopiwa mbiri uchikoreswa. Iwo tavex we are sick people. Makoresera tunoita maghost anotuka vanhu kuti ningi ghost riya rakapfeka rinoyanya dzevanhu. Come on, how sick are we? How sick are we? How sick are we? How sick are we? Kukoresa ghost riri kuita zvinhu zvakadaro tukataura zvemba maningi musina inewe une makomba mutori nyaya dzitori wesi kudarika dzauri kuudza uyu wauri kufambisira uyu dzako dziri wesi hausati wambodzitaura apa uri kuda kumhanyisa dzauri kutadza kurara kutadza kuti saka 2023 yasvika uraiti mwari vakanditungamirira ndikapinda. What am I going to do kuti ndiite better my life? Uri busy kukoresa kuti ariya growth yakataugwa iya yamuri kutaura iya. Where is that growth?
Where is that growth? We need that growth. And show. Uchaona mumwe so mina ndikudze uchaona mumwe achana chora ndinenge kunonyogwa mastritika kwakunzi vanga ichaito itogwa ka video, trust me. Kunzi vakachara vakazadai zvokumuzenge zva 2016 growth ndakakura. Growth has happened in me. Ndakakura. And you guys tinozongotora yedu mosha isati ngambozi zvinhu zvaitika munyika tsekana kuti you people you would bring whatever zvavanotipa muchipa maadmin chedu chataibvuma kushandiswa muchitipa tichiposta. It was you people, you were kunyaya dzakaitika kwamunenge muruko kwamunogara kwatisingazivi masiti moya mukanda mupai maadmin protect me titokuprotecta wena. Tatina kuzivawo kuti we were being the devil's advocate, we were being used by the devil that time until growth happened, until deliverance happened, until God shone on us tikabvuma kuvhenekerwa nelight ramwari. Saka ndisingatye kutaura kana kuaddressa anybody unokoza hakuna nochisa, hakuna chinonzi ghost rochikisa, hakuna chinonzi munhu anochikisa. We want to address you, we just address you. Mozoita party nesu munotuka munodi, but you still see me being me. You still see me like me. Ndichingove ina hapana chinochinja, hapana chinochinja, hapana chinodini. Muchanotuka mugotukira mugoti chamchemberesa kudaridza zvatiri zvomugodi, but we will still be us living our own lives, being blessed chipo amakore tichienda saizvozvo tichienda saizvozvo imi muchingongwarira. This is the time for us guys tijegane semaZimbabweans. This is the Silo, don't ever talk like that. There are people who are being destroyed by the things that you do. Don't say that. Makatsura in anyone. You makatsura mkati makazodai mkadai ndikabvuma musha zangu I came and apologize. And don't tell people kuti musa pinda my feelings. Some other people want to pinda my feelings because you are also destroying other people's esteem. Very mom comment section, somebody said even in comment section mkuti inini ndakatotodza kutovene andisina self esteem because ndogara chingozwa kunzi ndichembere. Saka ufarira kupi? When Zuka is allowing you to come on social media and be with others, you guys are coming to tell you kuti ulichembere. Ufarira kupi? Ufarira kupi? I'm just addressing this generally. Antimona, ndingoshara generally, imi ndima kutopinda nema feelings. You are the people who are taking feelings now. Because ini ndikutongotaura in generally so zvandongoita. Tikushandiswa na Satan. Guys, we are being used by the devil and we are allowing it. Antimona, we are blocking our blessings sometimes because of the things that we do and say. No feelings. No, don't take it serious. Let's not take it serious. Don't take it serious. How is God taking those words? How is God taking those words? Don't take them serious. How is how is he taking those words? Is he saying tikutamba? It's coming from the heart. It's coming from the heart. Guys, this is the time let's shield one another. Let's hold hands as Zimbabweans. Let's try to better ourselves. How many people are Buddha on social media? Facebook. Social media. Because they know what they are using their social media for. My customer is social media. Such poster social media. People took interest in that. Kushika business for a shop. How are you using social media today? How are you using social media today? Are you using it to better your life, or are you using data kana hotspot next door or Wi-Fi next door just to come and try and kutindira kufadza vanhu nekuti ndinotuka strike ndinotuka vanhu ndinotuka ningi? Guys, ini nangu ndinawa ndokukwata kana wandochika andichika, and it's nothing personal. I'm just saying it as it is. Ini ndotaura as the spirit leads. Chatagwa nemweya ipapo ndotaura. Could you take it or leave it?
Hey, munanga chidodiwe. Oh, pachene baba. Naye arwa naye aracheti. Mapeji edu kuZimbabwe ndeye kutukana chete ndeye hondo. Unowana mapeji mashoma anobatika anovereka ende unowana manamba akakwira ndopona satanika ndogwa mwoyo wangu unorwadziwa. Kuroza kuti pati Mwari God why? Nenguva tiri why? Nenguva yatiri kuti vanhu tikudona kunge zvibage kudai so why? It's full of we are full of hatred. Pese ngodai hate speech. Kuita kuseculatesa hate mai mwana. Kuita kuseculatesa chakaipa, kuita kuchitenderedza chakaipa kuti chinyatso kusvika kumudzi. Toramba kuti anzi Satan akauya nemidzi yakakatsa pasocial media kudzika midzi pasocial media kuti ndopati operate ndiri. Akawana playground yake, akawana sport yake. And if you don't see it yourself, you be destroyed, my sister, my brother. You are going to be destroyed. You are going to be destroyed. Mapeji anotoga nobatsigwa vanhu anodi anodini indei kwana anguse induku kwana shema kwana chi pedu vana va they try vakumana they try manamba savari ari pasi mira muone kuri kutukwana kuri kudi ndopona kuti Mwari something is wrong with us kanzo zvifungo nyotsana kuti Mwari something is wrong with us but zvisinei ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira ndo mashoko angu andokusirai zuva ranhasi yeshi vanomboita sei kwana kana kusina marobotsi maaccident zvakaoma ndo mashoko andokuda kungokusirai asi kana ukaita chakanaka wazviitira iroro shoko iroro roega iroro let it ring in your mind paunoda kutaura paine kuita kuti but ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira rinokudzora pane zvakawanda. Please, regai kufollowa macomments edu kwatinenge tafamba kwese muchitedza nemacomments edu kuya kuzotituka pamacomments edu. I'm allowed to have fun and to comment like other people. Andisina ndinawanda tuka andika tetisina utatuka machembere vasiyai machembere anofara wari kwaninga achifarari hana atuka hanadi. Stop following machembere on their comments. Imimi vasingachemberi, imimi vechidiki vane ropa rinogara riri forever young. Stop following machembere kwatinge tichikomentawo just to come and muchida kuzama ngotukirira nokudi we know kuti takachembera tiregei takadaro let us leave us siyai makomeza machembere mungoti siya tichingodarika edu tichenda takadaro and andazviku affect dzimba dzedu. It doesn't affect you in any way. Makomeza edu hajigomba kwenya tikuzivei amutotizivisa tikuzivei ani maona tinofarira chakaipa chemunhu. The way people were so happy pama misfortunes are so happy pama misfortunes anowira vanhu social media you ask yourself kuti but God why Katsadaroi take your blessings. You are the own master of your own life. Ndoti master chigame ichi manzwa master chigame ichi. You are the own master of your own life. It's either you have the power to block your own blessings or the power to unblock your own blessings. Mugare makazviziva. You block your own blessings wega iwe kana kuti you unblock your own blessings wega iwe nezvinhu zvaunoita rati. It's not about me, it's about general things that are happening. It's not about me. And we won't stop saying this because kunonzi kune vanotyiwa kuna notyiwa kuti kwamunoita every day. Ukati no every day pane pachicha chakwata remi chekuti chatukaita chakati anmona. So life ndeyako. Choose to block your blessings kana to unblock your blessings. Zviri kwauri ndeye kwako. Anzi vekumashure vachava vekumberi, vepasi vachava vekumusoro, vekumusoro vachava vepasi. Ruvengo rwamakasakuya nematende kuisa pasocial media kuti dei Mwari vatibatsira, dei Mwari vatibatsira. Ruvengo rwenyu runotyisa, runotovhundutsa, runofanwa kuti kutyisa iwewe paunenge uchitaipa uchinyora papapa kuti munhu urifanwa kutya. Unofanwa kutya iwewe pachako, unofanwa kuvhunduka nekwefa kurova paunenge uchitaipa paipaya uchitaipa iwewe about munhu usingazivi. Hane yako inofanwa kurova.
ukaona hana yako isingarovi isina kuudza something, then there's something wrong with you. There is something wrong with you. Hana yako ifa kutorova panenge uchitaura zvinhu zvausingazivi pamusoro pemunhu, uchitaipa, uchitukirira munhu wausingazivi. Hana yako inofanira kuti ba kuti but what am I doing? Ndomuzivirepi munhu? Ndomuzivei? What am I saying? Ruvengo kauru ndozowanei pazviri? Why am I doing this? Zvozodii? Hana yako inofanira kurova kuudza. Ukaona hana yako isiri kurova, pane problem, pane error, pane error. Ngadzizei kuita Rudo 2023 guys, change your goals. Chinjai magoalpost enyu, chinjai magoalpost enyu 2023. Mwari vakakuitirai nyasha. Munozoti pasara 2 months kuti not 2 months actually 1 month and some weeks kuti tipinde muna 2023, but pachafa vakawanda, pachagemuka vanhu vakawanda. Trust me and mbati mashoko angu aya, pachavigwa vanhu vakawanda. Ipapa November tosara yaita pakatika December vakawanda chiza kupinda muna 2023 kuriona pamwe neni. You never know. Anomaona pamwe neni wacho panoitika zvinhu zvakawanda zvinotoitika pakatapa. Let's guard our mouth and let's guard our hearts against what we do. It's not guaranteed kuti pasara 1 month utopinda muna 2023. Let's guard our hearts and our mouth muzvinhu zvatinoita, zvatinotaura, zvatinofunga kuti takapenga. Hapana kupenga paya, utori tsaga wokupedzisira. You are the tsaga of the tsagest. Uchinyora papa, uchinyomberera munhu, uchinotsvaga mapicha evanhu, uchidini, utori tsaga wokupedzisira. Kana paine munhu anonzi tsaga wokupedzisira, ndiwe tsaga rekupedzisira. Unotoda chinja muitiro. Mwari vakuitirawo zvakanaka, Mwari vakurangarirewo. Chinja maitiro, rangarirwawo nedenga nhasi. Ndiwe benzi rekupedzisira, because munhu ari kuitira izvi autorarama malife akashenderera mberi. You are the stupid one. Utofunga kuti rega ndinotsvaga mani mapicha da kumudizodai ndigodai. Ndiwe unotopenga, ndiwe usina kutokwana, ndiwe usina kutokwana. Ane nzeve dzekunzwa ngavhure nzeve dzake anzwe. Anoti it's nothing to do, we don't take it serious, nothing personal. It's still up to you. You can go ahead. Anoti isusu takatoya panapa hatisi kutozomira, bhora mberi, tichatotuka svika zvanaka, bhora mberi. It's up to you. Mwene life anzi upenyu muridzi wawo. Life ndeyako iwe, life ndeyako. Inini ndinotaura zvinhu zvinouya pamwoyo pangu panguva iyoyo, zvandinopiwa nemweya ndozvandotaura panguva iyo, zvandinonzi nditaure patime iyoyo, zvandinonzi nditaure. Ndai ndichitaura ndichitenda hangu chingokupai feedback, but wonai kwazvasvika tasvika sei apa I don't know. Ine nochi handisi kutoziva tasvika sei, patasvika apa handisi kuziva, but ndichitaura nyaya kungotenda tazosvika apa sei handisi kuziva. That's how I operate, and it only needs people who works with me in the spiritual realm kuti vazive kuti okay, kana usingazvizivi kunonda toti senai nava muzodai. It's not me. Sometimes ndinenge chimbototaurawo kuti 2-3 vanhu vavonera tongotaurawo vanzwe. Handimaona vanzwa ivavo 2-3 bo zvekuti zvatodarika. Saka guys, takuita saJobek manje, takuita saJobek manje, ndokwatakuenda. I love you so much. Mwari wakuitirai zvakanaka. Let's have that growth within us. Growth ya ngatisafarirai chakaipa chikuitika kuno mumwe mamisfortunes eumwe munhu. Ngatisafarirai mamisfortunes eumwe munhu ari kuitika pamusoro pelife yeumwe munhu, because we all have misfortunes here. We all have misfortunes. Vamwe tinenge chititoya kuzochemera kune timu rangu repa ndo family yangu iyoyo yekudiaris. Ndichitoya kuzochema genuinely. Handitombonyari kuya nenyangu chizokudzai, because ndichitoti kuzoitorawo kufamba nayo kuneseka ndezvako izvo, ndezvako izvo. Ini kana ndisina ndakada basa zvichiro kaitora kaifambisa 100 million ndekwako iyo, asi ndavhenda. I've helped myself. People are dying nedepression kunzoko. People are dying nedepression kunzoko. Nenyaya kuti kutya kuti vataure right now hazviiti, zvakamirirwa kunzi uchingotaura chete zvinotorwa zvofambiswa zvotenderera. Depression is real. Vanhu vari kudonha vachifa nayo. Akatakura makomo akwanisi kuzvitaura, because kune vanoti isusu takapenga tichazvitora tonozvipedzisa wakati tonofamba nazvo. Ngatichinjei maghost. Behind those ghost accounts there are people, real people. Vamwe vana mai chaivo chaivo mufunge vanotopfeka mauniform ebhachi, vamwe vanotoparidza ipo paye, uchiona vakadaro varipo vanotoparidza ipo paye. But that moment yamunotorwa iyo yaya nadevil and you allow him to use you like that, it's an error, a very big error, but you can still correct it. An error can be corrected.
vamwe vanhu big people, vamwe vari nema zvinotovanisa zvakawanda zvautoda kuti vari kubetela nazvo. But nokuti hate people finds pleasure in hating others. Hate people finds joy in hating others. If you are happy, life yako ichifaya, zvinhu zvako zvichikufambira, une mari yako muaccount, kumba kwako chikwa chiguta uri happy, hauna nguva yekusora uchitsvaga kuti ninge azodii. Yekutsvaga tipe mapicha avakare ari kupi tipe hawo mapicha aningi, timakatune timadai, hauna nguva yacho because a happy somebody. Hauna nguva iyoyo. Une nguva yekuti nhasi ndoda kubikira mhuri yangu menyu umwe, ndikandiende kumagroups ekubika. Ndinotora recipe koko ndione kuti nhasi ndingabika chi, ndotema yonengo nayo. Ndikandimboona kuti nhasi ndekupi kuri kuitwawo zvinodii, ndiwane kupindirawo semunhu ndichibatsira ndizvidandire mablessings angu, ndimbonoka ndawo 5 rand yangu pari kubatsirwa pamwe. Andimaona. Hate people finds pleasure in hating others. You see, I'm talking about all those ghosts and all those human beings who are doing that to other human beings. You are hating, and you know that deep inside you, amuna happiness. You've got issues, childhood issues. Find help, my brothers and my sisters. It's never too late. Find help. If you are happy, when you are happy, hauna nguva yekuswera uchitsvaga kuti murume waningi azodai avatandani ningi azohurana ningi, hauna time yacho, hauna nguva iyoyo, because you are happy. You are happy. Unototedza malife uchitofarawo uchita munhu zvinhu zvako zvinenge zvakatorongeka, unongotori munhu atori happy. But the fact that you only find the pleasure muzvinhu zvakaora, it means unema unresolved issues within you that you need to resolve. Tsvaga vamwe vanhu vanokubatsira. Depression is real. Tsvaga vanhu vanotaura navo vakubatsire. Depression iriko, unofa wakatakura munhu unonge uchiti kuvenga uya hatombokucheuki akuziva ndakana basa newe akurarama life yake, hatombokuzivi iwewe uchifamba wakatakura ndakambokuudza ngati kune mafoni, munoziva kuti tinotonawo mwana tisingaziva upenyu hwedu isu vane album rakatakura mapicture a SIS MELLY. Album mapicture edu akazara mafoni evanhu. You don't even know me, I'm not even related to you. Mapicture emwana wako hauna mfoni, emurume wako hauna, emukadzi wako hauna, asi una SIS MELLY wakamirira kuti ndoda kuzomagadzira ndimakatune ndishandise maapu ndidai. It's sick. That's sick. It's sick. Ndine amaitita ndiri kufamba nawo so that ndoda kuzomagadzira ndizomada ndine amadhambosi ndoda kuzomagadzira. That's sick. Phone yako ngaizare macontacts evanhu vari kuita zvinhu zvekuti unoda ndoitawo sei apa ndidai. Unoona? Ndodai sei kuti ndidai. Haundiziva ndokamana tifu takasangana paupenyu hwedu. But gallery kwangona picture yangu dai so busy ma screenshots uzere gallery kuzara memory kuita full nemabo screenshots evanhu. Unoona utika plus we are sick chokwadi. But anyway, kwenda chakanaka wazvitira, kwenda chakaita wazvitira, muve nesi chakanaka.